Nawe Pokello, wapindwa nekwe. Wapindwa neiko. Chakurwadza kuti lulabva kumarondera akukwira pa private jet. Chiko nawe Pokello. Yosaka muchona nchimugara kamutsika konzi. Pokello ane pamuromo. Pokello ijoki rinorwadziwa nekuita kwevamwe. Inguva ya lulu. Chakurwadza papi iwe. Pasino amai vako bhesi Hurewo. Hure renguva yechimurenga. Vakazonyengona chombo. Ignatius chombo. Ndokuzoti iwe tizokuziya iwe. Chihure chamai vako chakati tikuziya iwe Pokello iwe. Vachakati kuti hauna kuzvarwa mari kana senge zvakatiwa lulu. Wazvinzwera amanana. Amanana ndikutaura newe kana ndichitaura kuti yes queen. Yes queen. Yes queen. Ndikutaura newe mainana. Chero ndimi hanzi na Pokello from Banda to the world. Waseki. Wadi kungoisa love. Kwa zoisa kuseki emoji. Ndio kubanda leo. Lulano kubanda. Kana takakurira marondera. Yeah, wadi good from the farm to the world. Akorobo shandara. Mandoro ko shandara baba. Bakoba. Broki atoko. Who are you? Who born you? What is your because? Kutorwadziwa nalusiwe Pokello. Wandibowa. Oi, ndiye Pokello. Wikino. Akatombosirwa wikino chachiri chimwana mudikazi panga achangobva kujerere. Akambogara mujereka uyu. Newo history yemuje. Akatombosvirana na wikino riwa munoona Pokello. Pana asina kumusvira mupolitibiro. Politibiro yeye wakomana wakura. Mumbinga biro, takutoiti mbinga biro. Mbinga biro. Pana asina kumusvira. Azoseka ruru. From Banda to the world. Iwewe. Ama imwana itaimushe manini. Koma itasei. Unu mkadzi mkuru unu. Ama Anathan. Une varume wangano wakaiti wakapane. Kugana unakurura. Kugana iwe. Ama anana. Ndikuta. Kana nchitawa nawaita yes queen. Wandibo. Aini mkorekora wandibo. Aini wamwenye kachiko iwe. Asizwa. Stay in your lane, Pokello. Stay in your lane. Yeah. Atili choku dererwa. Siya lula inje. And to you, Lulu. Hi. Yeah. Concentrate ne happiness yaku yo. Asizwa. Concentrate on kuona watu wabvisa magemens. Sanyanyu ufike magemens usati warolwa. Andika. Usati waroliwa. Usati wabvisirwa marina efe tushu. Chakadaro. Yeah. Kumba kune murume uko. Onzwa. Une murume paronde. Ya, ukazo chikwambo iwe. First husband, ukazo chikwambo. Kumba kune murume ane ndebvu kapfupi kwafuka chokoloko. Ya, kawakapiwa na baba wako. Saka ndoka unofana kuita subscribe to first before waenda kune uyu mpenyu. Fana kumbeda uko. Ya, kumba kune murume. Kumba kune murume. Lucy. Kumba kuna dede. Kumarondera. Oi.